Gweja utobanda photo. Akrariza. Debut. The intention of the video is a little bit low. When I mean the low is, I want to know if I can see bang. The ball has of water. What is it to get us outside? Sama to 9. Plus, GCK battles, Moto video. No one knows they can shout out in the chapure and so does it. You want to wear a number of food that is Congo knows when Now you talk about Ramare Robo. I want you know about the Imbani in Bakandim. Oh, Kumba Badar. What do you know about that? That's a book. I'm sure this is my membership card. Pick up. Brazil. Pick up. Sono with the COVID. Pick up. Oh, Kuda here. It's really good COVID. Yes, started para. Oh, I don't want to pick a mask. Mask you know about that? Yes, yeah, Babu, which is a bit about you. Ah, Sabatabur. Mask in another pick a monas. Right back, what's our way for Mask in another pick a monas. But I don't see. And I'm going to cover nearly only less than 1 kilometer. No good. I don't see a pump or one figure. No, that is wasn't a figure mask on one man. We are put up. You tell Mangurenje. I'm going to no ma doctor no gara fika mask kana kada monitor ta fa shine area Tyre sina na jite na rono de area on face on Gweja mo do ko na do mo kwate nye gudu shine ya nyanya uyeka chibaba bro kana actor wakakaka ya bada tonzo wani gumesa burgo taura Tyre andona yes iwe bana zize ora bana be hobe huru zero jira kana kwaita se izo ndokuri kira makuru wani mamsika batike nayi one abaita dokuyenda kati ora una ndima jo bana nyaya ikuramba ndingotsikinya pa one place ka nyangwe tikuda kuti mukarwa mpinde fresh yakati notaura zvakasiyana mbana waiziya apa ngoti ndazobuda nechipara changu ndotikende nechipara moko kulazibhone mteni wangu empara wechi12 mteni wangu alright para ndikine yake nakambi round figure pana wechitavheni taderere indimba karikiketa zvese zvekuti padheri penyu pana ana mabhulango imi muri majaindi padheri penyu zvekuchinja maimai hunge ndimba iyoyi kuri kunziya zvenge yazofoira kuti kuone chenda kumabokisi kubhasi chichekuzeka but nehundimba hwayo nemugeto matigero itotopedzera yapamusika kayakuita zvemamonyamonya pamushikashika paya makatopfekera mapinda pamuita muvhidhio musinokwana vatokwana bwere sese aiwa heavy ukokota nekudeni abula papa vokuitira kwana mugaba pana uyu ndinoona tarenda pari uyu jarendari uyu mpana wangu ari kuketere ronfika pana kuri kunzi zvechikoro zvanyanya mukaka ndakaona akanorepresa sauro soja rafu pada asi ndobonyanya mugera fast kuti chikoro aiwa kuchikoro kwana ndikutaura ndakatomutarisa akatonopita kubvasiti waiziya asi ukoti hatisi ana mwari vanotonga ndinonyanya ugairo zvebhodo zvandakaita kandakachiponiwa waiziya but ichi manje very quiet asi nambotamba bhora apengori gokindwa kachimari of course nanhasi nanobvuza galaxy bhuza zvino kutaurira titori foma memba egalaxy asi uikona unocha nanhasi unocha nemazino because zvisina mazino kuti pamwe achagona kubata maoko idiving and diving mazina hachida kuruma bhora nakubata bhora mazina ngasinozokwanika ewe mazina ndopaunati zvimwe zvinhu soka kana irimwe yetsvina apa ndatiwana testimony iwaya anakatengerwa aye4 namadhimani arapa sekurasiko pakaita avo madhimani avo anopenya-penya aye iyo vaita vakadya kaborostoredi ka uku kanopiwa katirika
vakabva vanodhibha katireka ukatisiya zvachikeni box zvatoita mumatebhuri unofara unochirasa wega kuti kubhini vakabva vanoarasa vega mazina avo waiziva ndinini angu nenyaya yekuti ange akana isheki waiziva saka kuti ndinopfeka aya manje ane zvigwezaita zvinondosapota zvigabugabu zvinee zviri mukati zvakanonditsiba tatomupei waiziva ndakagara ndakaputira mutishu pakuenda bhoisa mukanwa imwe dei ndakaza takakwatsvaga chamwari apa ndikwaumburudza mukanwa zvakuti titatambisa pani openi tatibva panichikutendei akazotataka hatiri kuita sei takatomuka pakuepta zvimatishu izvozvi zvimuhomu zvinozowandisa futi imwe ndakarasa ndese takaputira manhekiwa zvese zvanguiti kupa kunoraswa kwemanheki amabhulangu kuti aona kuarwesa mutsvairo varwesa mutsvairo ndokuita sei stani 12 handiti angari pamatishu pako ndakatopapurisa nenhekikabozi ungaikane pamazuva iwayo pane zvitishu rikwera ndakashamisa ndakasara mhenge ratota here raitake rakaomarara kugeraita kunoruma kugeraita seactere iyoyo but ndakamhenge ndarasa about 3-4 times kati chatsvaga chawana akazoti wakajaiswa ndakaona kana ndidzoke kuti pachivhitivhita vachinotaura nyaya yekuti mazino ndikati chinongoti vanhu vakadzidza vanogara forendi vanava havangazoti inini ndakachapura kamasina ari kubuda muganwa mangu kana ikowaiziya nyange ndikazi anofita iko kuafrica kwaina kutinoshupika sei handikatekesera nemazino ka waiziya vakarasika zvakutodo vasina mwoyo vanesiye nyoro inini mukoma manitarigeshedzinya akawanda ndikaindimbopa zvitemo zvangu ndokwandogona kutowana mamwe hatichapanda masina akasaikaka 19 chakadaro chamwari takutotaura nevakuru mabhlangu anotaura takwaina marizana hatoziva zvekuita nazvo vanototishaya kuti tiri kupi tichepe zvitemo zvedu kana akaita haya uchitiketa iwewe ndakaafita ndikete zvekuita kechibage chambotokodorwa zvandikuita zvekoizvako ungati mukanwanhasi handina chimoko kaini ungataure chimoko kuti ailavyu nemukanwa makadai gaya kuti kana tiitojepa rakamutaura ndogona kudedzwa europe akazviramba akatiitakafonico unondidedzera kudairira kupa kwenaiwa kumani ungadaire fonico pavhidhiyo kana newo ndokuita MP ndara vavene kutongwa mdara vavene kutongwa ya pasina vasikade kutongwa ya iyo nyika inotongwa neiveiyakaroni kanzela boy akarasikade kutongwa akatotogara kunyika iwo ndaenda Magribhi ndatinokwana para kuyakudo nesore mpepa yakwe wari mdara ungodata se oyatara kada kuita zvinoitika zvinoti national ita radical wandika prata vale ukaita kwewewe uda kupa speech gugwe wakuda kuiregedza kuitaura kuti speech yacho asi ukakwanisa iwe Gweja bvisa kepe yako tione pane zvandinenge ndaona mira kata mira kati iri musoro right jekisa kuno kuti mbauchika gogo jekisa kuno akasvika kwamiseti ndikako hatinogeze zvedu but kana ura bhafu yevhiniki aiwa kumberi aiwa bo